Right, muri yeZimbabwe tadzoka zvakare paChibanda Media. Handisi kufamba ndega. Ndina Esther panapa. Esther uri sei? Ndiripo zvangu muri sei? Aiwa tinofara zvedu. So tauya takakubatirai nhau panapa yemudare raMambo Ngezi. Vanotongera vari paChegutu apa. Nhau iyi yakamira yakadai so. Pane mumwe murume akaendesa nhau yake kudare. Achiti iye akaroora mari inodarika iyo 5,000 US dollars yaakashandisa pakuroora mudzimai wake. Mudzimai wake uyu haana kumbobvira amborara naye kana kumubata mazamu kana kuita sei haana chaakabvira aita naye. Apedza kuroora akuda kuti achipiwe mukadzi, hanzi mukadzi akatanga kutsika yakati achade murume but vabereki vatambira kudhara vatambira pfuma. So regai tinzwe kuti Mambo Ngezi vachayananisa sei nhau yakaita sei. Vachele ngesi Ndebele. Indaba ekhulunywa ngayo lapha bakhuluma ngokomfana owalobola umfazi wakhe. Walobola ngemali ekwanisa yona i5,000. Elobele kanjalo umfazi usemyala usesithi yena akasafuni indoda yakhe. Ngapho ke indoda yona kayizanga yavela yambamba. Ayizanga yamthinta noma ukumenzana ayizanga yayenza yamthinta. Then umfazi yalani siyalindoda. Njalo ke indoda igcina ihambisa indaba le kuChief Ngezi. So uChief Ngezi ngiyoza ozasiqedisela ukuthi sibone ukuthi uzoyithetha kanjani indaba le, uzayithatha kanjani, uzayilungisisa kanjani. Sa atisida kupedza nguva ngatipindei mu video. Singafuna ukuqeda isikhathi basingeneni ku video eliyalandela. Koi nyaya kwanda madzimai chiri. Ndiye ndamboaona kana ndikati ndikudzoka. Ndiye kana mai. Kwamutaurire please. Ndiani aka ane samona. Ndiana kama ngani? Ndima manga. Aiwa atitangirei baba. Right. Atitangirei baba. Atikukumisa vanhu. Chitotanganya. Right. Muno matiri muno mutura kuti muchatongwa nesu tiri muno madzimamba. Vakadai. Ava ndimambo chidziva. Ava ndi Edmund Gatiza Gombo. Same family yakadai so. Izvimba. Ndana kuzvungwa. Ndana sekuru vedu. Vane zvavafambira but vasvika muzukuru ari pai. Saka taakutotitumbura manje takawanda. Saka ilakira maita kana mchiti tine favor amen. Ivo munozana navo. Vachatibatsira. Chekumira nyaya yako ndiwe ere wakatosangana nawo mudare. Ndiyo. Right. Ira nyaya yako mudare rinzwe Taura zvonzoka zvonzo. Pamusoro idare. Si hapo kuchira taura nemuromo. Ini ndoitwa give more Chirindo. Chirindo kubva kuberekwa ndokumushato. kuberingwa ndinenyaya ndakauya kuzoripota ndakanoroora musi wa16 mwedzi wapera 16 May. Ndanoroora nanhasi handisati ndapiwa mudzimai. Aripi? And akatosunga tu. Ati achiri kurespecta. 16 May. Mukadzi wasitowapiwa nani? Mukadzi aifanira akauya akaperekwa nanatete. Saka vatoripo here. Tete varipo. Saka nhasi zvese zvofamba. Mukadzi aripo tete varipo. Right. Saka ndakatozoguma ndakada kungomirira kuti murefaita akada kuti auye kuti handichauye. Nyaya dzaitsvagwa Mambo kudare ndenyaya dzex yangu andaidanana naye. Munhu anga ari musikana wandaidanana naye tisati taroorana. Munhu wandakazosiya ndichiroora but zvopinda papi panyaya iyi? Ndo nyaya dzairedzwa Mambo. Asi ari kuda kudzoka mari? Hano. Iwe wakambewa kuda pachokwadi. Because nguva dzakaimba kati kana murudo dzidzaifudzana kutirana pachi. Kwanzi munhu anofanira kugara aziva kwete kuzoziva agara. Ndakataura zvese Mambo kana chandisinotaura ndari.
vanotozisa ende one point yakatombotaura naye pafoni achimudza kuti ini ndiri mukadzi waGivi uri kudei mudataura naye asi kachiri katinoona tetezvi tingarepese tete pamusoro mutumbochi iya bvumaranda vana vamamoyo manje nendo madzimai angu ameni tasangana pa asi ndichazokudza zvavakandiita kana yapera amamoyo kuroorana kwacho mambo ini handigoni kunyanyoitinisa zvakanyanyanyanya ini satete handiti ndakazoudzwa dhee remaroro kuti ari komangwana ana ari kuroorwa shoko robva nekuna baba ini ndikati kuchikonzero chechi kuti ini satete ndinozoudzwa shoko chibva kuna baba sede kuti inini ndiudze vana baba kuti tine munhu uyu murume ndasingamuzivi ndakamuona musi wemaroro ndikange ndaramba pandimwe ndivakati aukadero itongoita jerasi nemwana ndikati but zvinopa chimiro chi ndonoona murume sokuroora titi ndikati kwazvakaitwa zvapo handiti tirangozvibata usi vanhu vako unowangu wangabva kusanyatsa pedza kuroora uyu akandikupira te isu tichiro uyu achiroora handiti mizini yakapiwa kuiri chaitwa chopu chopu nokuti uyu ari kuindia saka zvaari kuindia auya magezi mashomani naribuka ndege Thursday Friday oroora after weekend udi odzokera saka ina handina kuzviramanya kuti hazvikwani ita zvakaita ndokubvunza vamukomana tapedza kunaaamuni zvamaita muona zvichiita ingotokuonera vanhu ndiri muno mukadoma mune mukadzi wakunewe nemose mukatizikana kuya kumba kwangu kuti marizini twavo twokunze kwenyika hapana kunze kwenyika kwanga kuriko ava vanhu vese vanogara mukadoma inangu semunhu asikafa kuindia kwari inyaya dzavo dzavanga vagadzira nemunhu wake kuti vamhanyire kuroorana svika inenge kubvunzawo mai vona kuti asi mwana une nhumbu ife zvamangoita chokuchopu hamuna mbouya kumba kwangu pano pe 50 cents ini ndo mazita ndakaita ndozonzi uyu varoorana chii paimoti tendimboendawo semunhu ari kupira ndege riso Thursday ndikati ndimboenda kono chikichira ka pandamupa vavaenda after 2 days vakadzoka chiti tikuzope avakanditi ndakuda kuperekerwa mukadzi munyaya yakandifonera natei usiku tete takuda kuperekerwa mukadzi asi akambekanza achitobva muna October uye adzoka kuna August uye adzoka kuindia akabva kangama kuti hasi kuindia ndikati kuda kudzoserwa wamukadzi okuindia kuya kwadini uri kuinda kupi mwana uyu muche atsvaga imba muno mukadoma makuda kubva kumba tikuna bamuni kunoikati iti mumwe wacho andifonera ndiri pangu pasibizeta ngadziko zvadzinenge dai chipo chikumboitika ndakazonzwa kunzi handichaendi kuindia ndakudzidza online angodzidza online hamuchaendi kuindia zvikanzi ndikati muchiti muri kunopedzisa takuda kuita titi tatoona kuti makadzodziwa hatichadi kurondedzera munhu tikuite zvomahapata orit ndazotaurira nouyu handiti vachindiperekerai ndikachiudza baba mai kuti mukasha vachindiperekerai mwana handiti ndikati bhudhi mwana anzi pachiuya kati hazvina kuipa muperekedzei handiti saka inini ndine rwendo rwandandinarwo rwakara teera vakati mukadzi ngauyu vandati mukoma uyu mainini ndokumbirawo mufana undiindisira chii mwana ini ndikadzoka kwandikuendawo ndouya chiita sei ndaenda mumozambique ndouya chiita sei ndichiona paivaisa mwana ndozonzwa uyu akunditi atete imbodzika ichipakati kati kuindano zvikanzi ndozokudzai nyaya yacho mwanasikana ndadzoka paiwo ndirondedza atete nazvichaiti abcd angotaura nyaya dzokuti une magirlfriends ane chichi kati kanaiwo suru unombogwa kumusikana uyu iwo ngosingazoti kungatsvaga musikana akuti akuda kuuya here zvikanzi tsotsi twakanya izvi zvakuda kuti achitsanangura iye kuti zvii zvakaona ini ndakazongonzi tikaiche pakati ndikangotikondikavakatikache takunda kuneni pamusoro edare nyaya yakaitika ndeyekuti
munhu ushu chokwadi chakange andiudza inini ndechekuti ane mukadzi 1 nevana 4 zvinova nyasha yakati rebei ndichangoti dimbu ndakazoziva musi wekunge taenda kumba kuti inini ndiri mukadzi wechi5 nevamwe variko nyaya yacho ndizoziva pane meseji akambenge apinda masikati yemunhu vainge vaita zvekuchaya mapoto anogara muno muchekutu ndobva atoti nemunhu tarambana ndikatotaura nemukadzi waye vakati tarambana so ndakazoshamisika musi wekuroora munhu akasenda meseji ikadhilitiwa ndobva ndazobvunza inini Manheru kuti kana zvazvo zvinhu zviri genuine meseji yadhilitirwei haana kupa any solid reason zvadaro dzatove kuma almost AM sitori pamaroro tatopedza maroro tatove kuita macelebrations ndobva ndakaona meseji ndobva handina kuda kubvunza ndakangoti for the sake of peace gandinyarara ndobva Manheru dzatove AM pane munhu akafona munhu afona vanhu vakatanga kutotaura kuti vari kuwirirana ndobva ndabvunza ndikati ndiani afona because akati munhu apedza kutaura iye akabva atraka moment of silence ndobva ati mupe anenge anga mwana anga kuwafona ndobva vatanga kutaura nemwana chira nemwana zviri kutoitika ndinanda kufunga ndikati conversation iri kuitika apa haisi yekuti munhu mukuru vanhu vakuru vari kutaurana because vachingoti hello watitaurisa ndobva ndaona kuti mwana wechidika kutotaurwa naye ndobva apedza ko ndobva ndabvunza ini ndikati ko wanga uchitaura nani ndobva ambonyarara zvikanzi ndachitaura nagogo ndikati wangotaura nagogo pakuita sei zvikanzi amai ve-ex-wife yangu amai ve-ex-wife yako ko mwana ushu zvikanzi mwana wangu mwana ane makore manganzonza ane 1 year 5 months ndikati iwewe difference yauri kuti wakasiyana nemukadzi wako pane almost 10 to 15 years masiyana ko mwana uyo ane 1 year 5 months ari kubva kupi ndopandakazotanga kuzoudzwa zvevakadzi ava kusvika upandiri naiye muridzi akutaura akati pafirst marriage yangu yandakaita ndine vana 3 ndobva azoita mumwe waakaita bait bridge atori nepeace order itoripo yandakatoona akazoita mumwe ndokuzoita mumwe waanga naye kuno kuchegoti kozoya inini ndobva ndati ko unotaura naambuya this time nematauriro aya chirudzi ende ve-ex-wife yako zvinofamba sei ende mukadzi vakubva kupi iwo wakanditi une mukadzi 1 ndewandinoziva ndobva tatanga kunetsana akanditi ndinokuradza the other side of me usingazivi ndinokuroya izvezvi kana kutokuuraya you don't even know me ndiri mukorokoza ndinokuuraya zvekuti ndiraposto zvazvina basi ndiye muridzi ari kutaura ndakaenda pakuona mambo usiku hwese ndakarara ndiri pakuona ndichitya akada kuzama kundimanikidza kuti ndirare neni ndikaramba ndaramba kudaro akabva atanga kundithreatena zvikanzi mwari ari kuti ukasarara neni ini ndakuora yana my wife ukasarara neni ndachafitakaita mwana upenyu hwese ngati handikasora nemunhu angati zvawakaita izvo wakandinyepererei saka dzadza kuma3 ndobva anditi buda izvezvi nomba kwenyu ndikati aiwa pana vanda kuya ndega kana ndichibuda kunondisora mba kwenyu since uri wakanditora kandiunza panapa unondisora mba kwenyu ndobva anditi ndachibuda vatangotondichikidzira ndobva ndafonera hanzvadzi yangu ndobva andibvutira foni ndobva aidzima vaisa pasi pepilo ndobva ndarira ndiri pakuona ndichichema ndandakutotya handina kana kutorara ndichitya ndakutya kuti ndinogara nemunhu akadai so ari kundithreatena kundiuraya on the first day rawabva kundiroora ndobva tanetsana paitanetsana iyo ndeimwe nyaya yevakadzi andisingaziva ndakanyeperwa iye achindiroora inini haana kundiroora willingly ndichida taitonetsana because iye aishandisa chiprofita anozviti ndeaposto pamairoora nahavana kubvunza rimbo hapana rimbo muri kuona kuti uchandikuona kuti imimi pane zvataurwa natete handaenda kuti mundibatsire zvekuti uyo ari kuenda kuindia zvakamakazvitaura ndo panaenda kuzosvika aiwa ndeipapo tinoona kwawanda toda kuunda panyaya ore nyaya yekuti pazotaurwa nyaya yekuindia kuti uyo ari kumhanya danda kuindia takazvitaura mamuchinyepa saka imarwadzi wade kunyeperwa manje
aiwa hazina kurwadziwa mambo nyaya ndiye muridzi chikonzero nei ndikuzviziva ndosaka ndikuenda ikoko makaiswa kuti munyepe andiriva manyepe hamuna kufunga here kuti munhu iye anoona kuti musiri mega munonyepeswa kana kudi ipapa isatedya yamamutama ai manyirei nekusvikira pakuti chikonzero chake iye chakazoda kuti tipe pressure kuvanhu aiti mwari vati uri mudoro wanofanira kuroora ende zvikwambo zvababa vako nezvatete vako ndo zviri kukushandisa saka tikavaudza isusu kuti tira kuzoroora kana kuti after 2 months vanokugadzira hauchafi wakaroorwa saka tiri kufanira kuti vanyepera kuti this weekend unofanira kuya kuzoroora nekuti ndikasa mwari vati ndiwe mukadzi wangu ndikasa kuroora izvezvi iwe ndobva wati kudii inini semunhu anotenda chiprofitawo ndakangotiwo ndizvo zvataurwa namwari since aiti ndaaposto saka ndianonzwa denga isati zvatechiizvi mopinda muchechi iyoyo inonzi iwani yavowo yakafa yavangada kutotangisa mamuri anotamai okay kana sekuru isu hatitoda tovarondedze zvakawanda bcause pane nyaya ndepekuti mukadzi ane madhauts ekunda kumurume akabva ati kuna tete tsikai pakati tete ndobvatsika pakati tete vaya chavatanga kuzviburitsa pachena njokuti ndakambanyeperwa kupi kwekutanga ndichishati kweemergency ndei kosei nosina kuita kuti ndidii handi tete manzwa chikonzero chacho kwani sei musina kudziva machinzwa ndotozoda kuvhurawo nekesi yangu ndazvinzwa kuti inyaya yezvindofa zvinonzi munazvo saka zvaityirwa kuti zvinodi ndandiri nderipewo iye ngomana saka mari yoita sei mari yake kana pachikwanisa kuti dzosera inongodzosera bcause hanikwanisi kugara ndiparika ndiri mwana mudiki mari imari tikadzokera munhoroondo titori nevanhu vakabviswa umambo nehurumende yekwasmith adapfuma kaviri mambo ukabva watonzi muchakodzeri kuve ndovatotiwa maito ati kapfuma kangani so tikuti vabereki hatisi kutaura navo havana kana mhosa havana kana pavakakanganisa kana one day kana ndakazvitarisa ini havana vaitoitiswa nini imi ndimaironga chitsotsi chenyu muti tu pamakazoenda kumba kwake uyu mukazonetsana maiwe musingamboendiko here kutanga ndomusi wekutanga maiendera kupi maimboendera kupi zvinhu zvamaiita zvasingambonyanyosangana izvo vaiuya kumba mamusinganyanya tikuti ko asati abvisa ndizvo ndio saka panonei because apa mune makatota zvinhu zvirizvo zvakashata zvisina ndiye mwana akachangamira ndiye akamisirita vabereki vake because ndioneka wati ndoda kuroorwa imari mari yandakashandisa expense rese pamaroro mambo inosvika 5.6 including grocery nemari yakazoitwa maroro squad dzavaita zvembe zvose iwe unoita nezvii mati inoita zvekutenga matombo kudai ndichinogaisa makanzvonga chitengesa gondo kufidenti kwamamuri musuno namai munangagwa okay ko zvekuprofita zvakabva idzi dzinotori nhema mambo idzi nhema dzese mungada because panzi iwewe ko chakaita kuti munyepe kuti unoenda kuindia chii mambo pamusoro edare inini zvekuindia uyu akaenda nemunyaya vakati vari kuda kuenda kuna baba ari kunyaya munyaya wacho atoregedza kuyanzwanisa muna pamari yetransport saka handisikuwe
inini munyayo ndakatoita zvokutowana ava kuenda ndatsvaga munyaya uye akatofonera zvika ndisatsvaga munyaya kuna Sawira womumba aripo ndakatosvika ndikatogamuchirwa naSawira wacho atoziva nyaya yese ende ndo akatononyepa tokanzi ndinodzidza kuIndia ndikatomubvunza kuti mazviitirei zvikanzi tinoti vakutambire chi ndikati aiwa ndeme zvikanzi hazvina basa ai nyaya iyi mambo yakatorebesa but haisi mhosva yavabereka ukuona kuti nyaya iri pakati penyu iri pakati penyu makadanana hamuna kuraramisa hamuna kuti zvinyi wakangotsungirira mari mugumbo amen ava ndiani ndivo mai ndisizi mukuti todii maonawo sei panhema dziri pakati pekwapa pamusoro imama ina hangu kuroorana kwavo vakaita hatina kutobvira kutaudzwa ndirisisi vake zveshuwa saka takubudidzai koava shamwari uyu ndokundinyaya murume wedu baba ari kuramba kuti hasi muprofita but zvinabasa zveprofita tikuti chakuita kuti musada kuenda haana kumboduma kamunhu imhemha chaidzo dzatiri kutotya dzaakatiudza kubva pakutanga kuti akarambana nevakadzi vauyo vasina kumbopera varambana apati zvekutora mari kuti munhu atorwa mari yake munhu abvisa mari yake mukadzi otadza kumboti wakana 1 day kana kuno musi wacho wavakatoenda wavakazononetsana tikubvunza muri kuona vari pane chitsotsi chiri ava vari kundirisisa ndamboudzo tete vakaita zvokujumira mira tiri kuendera mberi tiri kutsvaga kunhu kune nyaya yana kuchipanga mazano ndova zvaita mukomana murume wedu mambo ndiye akaita zvekumhanya-mhanya nekuti muprofita isu tinopinda chesi dzemweya mambo takaenda vakadanana nekuda kuchiprofita here ndo zvakatomudza kuti ndikasakuroora mwari ndikasakuroora atitaure kuti timira because tikutsvaga kune chitsotsi tikuta kutiwana iwewe kudanana nekuti kuroora chintu zvakasiyana vakadanana uripo here vakatodanana nechitsotsi uripo here aiwa ndandisipo ndakazoudzwa saka uri kureva nei uri kuziva here kuti ava vanonyepa vari tuwa wanzwisisa here nhema dzavakareva nyaya yekuti uyo anodzidza kuIndia waivapo here pairungu saka zvokuti ava vanonyepa wazvinzisawo here nekuti pane chiprofita ndikuda kumbokubvunza zvekuti vanhu ava tu ava vane nhema dzavagadzira hazvinei kuti dzavagadzirwa papi dzakabuda mavari vari vangani wazvinzisisawo here zvekuti vanonyepa zvekuti vakanyepa kuti munhu anodzidza kuIndia saka anoda kudzokera tichi kuti baba vabvume namai vakataurwa nyaya ndandisipo ndakazoudzwa seshamwari akudwa zvafanira nesu kudwa saka urikuona here kuti pane nhema dziripo saka tingakonesa kuti vatinyepere kuti nhasi chii tingavatadzikana tingavatadze kunyepera chinhu iyoyo ivo vakanyepera vanhu vakabereka vaifanira kutsotsana ivo kuti vadanane anditi kuti kunonyepera vabereki vaifanira kutsotsana ivo izvo zvokuti kwanzi handina vakadzi ndakati zveshuwa varume vanozviita handiti maona murume anozviita anenge akudawo oshaya kuti akati ane mukadzi haugoni kuya padhuze haugoni kuuzodi anenge aida kusvaka kukonvhika handi mapaona izvo zvinowanika sisi ende zvawanika chakakanganzika nechekuti mune zvimwe zvamakaziva musati maenda handiti mazona panove pamaifanira kunge magara matoti nokutomari kana zvichidai zvinodii zvino maita sekuti maida kudlisa munhu mari munotora mari yomunhu fraud yemukatoita munotora munhu mari mapedza hamuna tomboendako mototi aiwa zvichaiti pane foni yandanzwa ndikufunga kuti wangaitaura matauriro wangaita muromo wako yaradza kuti ari mwana mudiki ani mapona chireve chiri chidzodzi vabereki vawesta mari
vanhu vamuri kuitisa vanhu vakashata. Munhu kana akuti arikuda mari yake kune vanhu vakapa vanenge vasiri iwewe. Iwe wakakonzera kuti mari iende kwabereki ende ikodzero yavo mari yavo. Munhu kana ati ndoda makabvunziwa munabvunziwa here? Makabvunziwa kuti chii? Totora here mari yemunhu? Havana ri kubvunza ukati chii? Hando maboko iwe waivakwedzi izvi ari kutaura ivava kwavo ndiani dzakatodi nokuti chii toda kuda kune ndii ndakatouya kuzonzwa kuti nyaya yacho mandachitaura kuti dzidza akaronga nyaya yacho makakazonzwa tikaona kuti nyaya iyi yakaitira pachino wangu vakadanana hapana kuti weeks vanhu vese vabereki vese hapana ananotizvisiva munhu yakangouya pamba achinzi akaronga nemunyaya kuti toda kutorora nechokuchokuti akaronga nemunyaya ndiani? murume wacho uyo ari munyaya yakabvunirapa anzi munyaya iye angatotsvaka munyaya akanzi munyaya ari kuno mama panzwa ndapanzwa izvezvi saka mauya makachengeta nhema makareba batai pekuti uyo aida kuya nemunyaya akanzi nonobata sahura womusha munyaya ari kupi ndo pakarongwa chitodziva enderai mberi toda ngotifambirani kuziva kuti munyaya haana kutsvagwa neuyu akatsvagwa neuyu chinzwa munyaya anga ari apostle futi vemuchechi wamusema fanire kutaura but ndikuida nyaya ndikuuya uyo ati kana achidzororwa mari ngaadzorerwe. Una here mari yemurume ndonzwa wakuramba murume asiri anodzora anomaida kumisira kunoshanda naye asatambudza nababa. Una here mari yekudzorera kana dzororwa ngaadzorerwe iye ari kuda iwewe zvauri izvo ati ndirikuona imbomira shama ndirikuona roora iri mambo anaumira zvakanaka akarorwa chokuchoke kunge vanhu vari kuenda kuhondo ichi sideline ana tete vanova vaifanira kunge vakamira paroora iri zvichiita sokuti pane mumwe munhu ari kutizwa here kuti asave involved. Now tikabvunza avanzwisisa vaneti havasi kuzoziva tete havasi kutoziva. I don't know kuti baba vakazozvifambisa sei kuti vakonvinzwe kutambira mari varidzi venyaya vasina kuvaudza. No, ipapapo tete munhu akazopinza tete munyaya iyi iyanzvadzi yavo vatoona kuti kana pauya nyaya yakadai vatete vari kuzviziva here. Vatete ndokunge vatoramba kureva kuti munhu akazokonvinza vatete kuti vachinobata basa here iyanzvadzi yavo. Vatete nekuremekedza hanzvadzi yavo kuti chiregai ndingoita ndichitevera waamai vangu. Ipapo pamupende pandiri chakaita kuti baba ngozi munoziva mabasa kaya pane basa rinobva natete richitaurira baba koita rinoita baba vachitaurira tete. Iri reroora iri baba handivo vanokonvinza. Very good. Ndo patinoti kukwira muti nekumashizha. Saka ndiri kuti ini chakambokonzeresa kuti baba vakonvinze tete nokuti kana ndirini ndinomisa urongwa hwese kuti tangai maenda. Exactly. Sei baba vasina kusvika papoindi iyoyo. Inini handingakonvinzwe nemwana inokusaidhaina hanzvadzi dzangu dzinobata basa paari. Nawo mungatarisa dare iri raakudzoswa nemwana uyu futi kuti ndavadzoserwe mari dzavo. Ndo pabvunzwa mubvunzo wakanaka namambo kuti unayo here mari yacho, because isusu kana takatarisa panenge paine umwe mukomana kana umwe murume wari kunyengana naye nhasi ari kutaura kuti ndinayo mari yekuvapa. Handi isusu chatiri kuda sedareka tisingazoziva kuti mambo vari kuona sei madzichangamiro dzakadai so idzi hatifanira kupedza time nayo. Yes, iyi zvairi mambo pamombe ava ngavambobuda nemwana vanofunga musho vakatipemhedzwa kuti vashinga here musoro imambo tingapedza nguva nokubvunza bvunza.
ini ndinogara kutodhiraivha kuenda komainini mafunga sina asi chaenda mubvunza kuti naye chama uri kudera akati handidi saka ndingambobudzika 5.6 break to the owner. Yes, that's the solution. Apa tikapedza nyaya apa hapana mushando. Ndakaona message. Vachangopedza chirongwa chikangodarika asikanogara mazuva kana nemunhu chaiti mari yayo haana kana kusangana nemurume wacho. Aiwa. Ani nyaya ndisikwezondisa kumadhuki vasikana vandiye vari kuvhara makamera. Vari kuvhara makamera asida kuoneka makamera. Aiwa hatinei nazvo izvo. Panoda kudzoserwa mari yemunhu. Yoendawo. motaurirana baba wenyu avo kuti mari iripo here kana isipo mari yedu ndiwe next time mama tinoda kuti baba mama next time tinoda kuti baba avo vasauraye dare ravo ninyaya yemwana tikarega kuvatsura vacharamba vachiita izvozvo. Baba ava vanofanira kuremekedza ana tete nokusipidhwa nemwana. Nokuona kuti mwana akasipidha baba anoshanda kuindia kusvikirira tete kwasara 1 day vakufonerwa nakuti tomhanya iwe munhu ada kuenda kuindia. Mukuona kuti mwana uyu akafurira baba kudarika chi. Mukadaro chivanhu chedu chinoramba changamire. Rwodzi runobva kumashure. Mambo ndopanofanira kubatirira. Pane shoko rataurwa randaona kuti baba kuti vazoshandisa kuti vangopinda muspeed idzodzo. Pane shoko rabuda apa raitovasvibisa kana marinzwa rekunzi zvikwambo zvababa ndo zviri kutadzisa natete avo zvatete avo saka ndo vaitonzvengwa. Asi waizonoroorwa kunani kana baba vako vakanzi vanoroya angazodya mari yako asiri baba vako ndiani? Variyo mari zvotedza baba baba vari pano ngauteurirweka ngaikumeka mai vavo havana sekuru vavo vaibvisa 5,000 wongoveivo vega ndiazvobababasaaakakura kudai mwana vakarekuenda kumurume vakangogara nemudadavo tezvara vari pano tetinovatsika mabhireki baba vakatsikawo mabhireki nongoima chindeka baba havawani simba ndatumwa nditi akandirambira baba vangati kudi aiwa papa takubvunza panyaya yepfuma vanonzani Vele mukwafa. Vele mukwafa. VELE. Pfuma. Anasikana musadaro pabereki iwewe mukomana iwe marorere spidi wayaya aimhanya ndiani iwe waizviitirei? ameno tinotendera kutaurira mambo nyaya dzekunzi dzese izvi dzimwe dzese dzinotaura kuti kwai ndakazoti baba vanoroya vakazi aidzi nhema idzi dzese inhema ini taitotaura kuti kati indawo kana vazoramba ana baba toita kuita mixing ndaitoda kutoroora zveshota tambodhunza tichidanana nemusikana ndauda kuroora enda ndambotaura zvekuti kuindia kana zvekuti ndiye vakaronga nhema dzavo nemurai wavo vakasumuka kumba vakanonyepa nhema dzavo ndikatobvunza kuti mazviitirei zvekunyepa kuti ndiri kuindia zvikanzi aiwa ndondowari ende chinozonetsa kuti mudare handizogoni kupointa zvimwe zvinhu ende nyaya iri kunzi ndakatendeka vana baba kuti vane zvikwambo vana tete kusazovapa kusainda kuna na tete inini ndakatoudzwa zvokuita kuti ndaida kuti ndakatomubvunza ndikati vana tete hapana tete wako ari pere tinoona ana tete ndikatsikirawo madziro zvikanzi ana tete havaiti ndinataura chokwadi pamberi pedare zvikanzi ana tete havaiti satete kana varitsa ndikati hapana kana tete vari padhuze zvikanzi mwari kuusanyati vamwe vari muno mukadoma vari muno mukadoma vaita rwirirani navo vakaipa he vanodaidai vanozofamba nanatsika mutanda zvaakunzi ndini manje chero mukadai chinzwai zvatoda kuti tibatsire matare kuitira kuti tisatambise nguva yedare handiti baba namai vemwana
chavanofanirwa kungoziva ndechekuti mudzimu ukakupa ronda wati nhunzi dzikuti isu tinoda kuziva kuti mari iri kubva papi. Hatisi kuda zvekuti uyu adade nekukanganisa achiziva. Handiti mapona mari dai baba ava vasina kuvingwa nemwana wavo kuti ndinoda kurogwa, tete havana kuudzwa but vakazoudzwa kunzi mwana anoda kurogwa. Ava tete avarapa sisi vacho zvavari kutaura tazvinzwa. Tiri kuti isusu dai pasina iye uyu ndiani aiziva kuti kune iwewe. Saka uyo aita akakutarisa ona kuti mari iripo but hausi quality yake. Hatiwazona the man was there but usiri quality kwaari. Saka aida kunoisa tumavara tukuma India kuti vanatete kana vabvunza kuti iripo here mari apo ndi ari kuIndia. Hatini mapona. It's a planned issue but handizivi kuti why takadyiwa njere nemwana mudiki akadai. Yakatora mari United yakaronga mwana. Mapona. Unaiwe musikana muprofita. Unaiwe musikana. Muprofita wakasarudza yemwe wake. Munyaya ndi arutamba nyaya nemusikana. Kana kutove munyaya yokumwe kana kutove iye muchikomba chemwana iye. Iye munyaya ndi arikutamba nyaya idzi pamwanawo. How old is he? That's why maona ramba kuyande. Akaita mambo. Nyaya munyaya arimo but munhu atoda kutaura kuti haana tanzvadzi akanonzi Tanaka. Vane maaudio ndofunga vanogona kuteresa avairekodha vachikofeya musikana wekuchegudhu vakasiyana naye. Wakataura naye waanoziva vachimurekodha vachishandisa ende mukomana iye ndine rimwe kuti handakwenaro ravakatoiswa vese musi watatoroorana musi wadhera tatoroora handinangoganga kupostwa pastatus pake nyuchi dzamuri kuona dzimuri kudziona nyuchi dziri pavanhu makonye muri kuaona ari pavanhu but hamutye zvese izvo. Tanaka ndo injiniya musatambe muchidaro gadzire zveupenyu kwete dzimahombuko dzamunoona mari yemunhu inorwadza ndo nyaya chete. Saka tamirira mapo vatu vari kuida but isusu semakurukota avo tiri kuti nyaya mari pfuma yese pasina rimwe sendi rinoshotera bheki nemuridzi wacho. Wadzichimondisvetuka ndongozvinyararirawo. Yese yatakabatira baba Chirega vakutaura vabude handivozinzeve handihowi zvakanaka nekuvanotaura nyaya dzavo vabude mugorasitaura. mari yavataura baba makavapa sezvo vakanga vasina dzimwe hava mari yavo yavo sababa vakatora mari yavo sababa vakatora mumwe akatora je amai nanatete mati kamaroro yedu ivichitora yenyu vakachitora yavo avachisadoka yavo kuimwe yakaenda kuzwa Ako ndakatora yangu mari $50. Ukayakanga iri mundiro Mari? Hazvinonzi chakati choiswa mundiro anokozere kupfihwa yake zvakaita imatowa $50 kuimwe yese yakaenda pa5,000 munoziva zvinoita pachivanhu mari karohwa pane mutambo pane amai pane chakati handiti ndo madhipatimende aendadzoka saka dzabva dzadzokera kuvanzi vadzo isu sevaroyi tanga tatitoda 500 handiti nenyaya yehoyo wedu ndamutora nevava agumira pane vanhu
ava ndo amai nababa. Amai nababa ndinashuwa nganikotaurawo navangu pandandisingadi mai manzwa here maitiro akaita zvinhu zvevana venyu pane nhema dziripo dzava kutoona nafukiro muya musikana akunda kunenge kwaane rimwe dumbe rikumapfuura ndikuona saka ndichadi asi vakambogadzira chitsotsi vari vese kuti munhu ari kuenda kuingi handizivi kuti chakasvikawo kwamurei kana kuti makachibatsiridza gumbo kwacho pamusoro yedare. Regai nditi mambo wangu, ini ndinongofarira kutaura chokwadi chinenge chakangokwana nguva dzese. Pakaipa pakanaka pakadii pakanaka. Vanhu ava vari vese from day one vakaita chitsotsi chavo vari vaviri. Saka zvikuru sei ndichinyanya kupa mhosva kumukwasha wangu nokuti ndiye mukuru, ndiye baba kana makamutara pavana ava. Murume uyu achiya kumba kwangu handiti vakasangana kuchechi kuall night ndokudanana vanhu ava. Mwana ndokuyaita kuti mama pana apostle vanoprofita kuti mune problem yemaziso ndingosangariwoneka ndoda kuona amai vako pakatora 1 week ndifika first week yekuna May ndibva kwatora ndibva ndati angavauye ndobva vataurana vanhu vobva vabva kubasa kwavo kugadzima vanobva vauye kumba vakatanga kutaura chiprofita chavo chavakataura zvavari kuramba kuti havasi muprofita vari kureva nhema baba vakatanga kutaura nyaya yeupenyu hwangu nekumamaenzi kwangu vakapedza vakazotaura nyaya kuti mwana uyu makatambura neurwere hwake kubva nguva yakareba saka baba changu takatambura nemwana iyi chaiva chiri chokwadi kubva grade 1 kusvika form 4 kwaikunda kuchikoro mazuva 2 vhiki yese wakavata zvikanzi muri kuziva here kuti problem ndiye kumusha kwake kuna baba muri pachipare kati chokwadi muri kuziva here kuti baba vane chihu chavo kana kuti vane nyoka yavo inorara nemwana uyu baba then vana tete vakaona rupofadzo riri pamwana uyu ndora vari kushandisa kuti vaite pfuma dzavo ende vana handina ipapa handisi atimuona then tagara kudaro ini handisi kuzwa kuti vakabva kuti handisida kugara ngatingona mati atoda kuenda but next week musi wefriday toda kudzoka pano chibva kubed bridge kune imwe onati handikunoita pane handada kuvhunza mani vaka vatodanana here ini handisati ndaziva ipapo ini papo ndasidanana here ini tingoti ndiaposto vadii vauyavo vazoti after 1 week vakazodzoka kumba mva vanamata tanamata paipaita vabika vabva vaenda ndine mwana wangu musikana mukuru pane uyu nemurume wake vanoshanda pakoti pakadomakoti vakangotarira ava vakati handi ndakuenda tikatoti vapedza kunamata vakati kavini chita kuti chikunamatirai saaposto vakaramba vakuuya kumba vakauya vobuda voperekedzana neuyu ini ndobva ndati kumwana kwaiwo wakuramba kuperekedzana nababa ava chachirudzii zvikanzi afanidzaidze ndiye chingovhunza tikati but handisi kuzviona zvakanaka mwanangu zvadaro sisi vacho navo papera vhiki sisi vacho vakabva vasangana vari pagedhi naaposto ava vakamira pagedhi mamiro anga vakaita handisi kumanzwisa hani ndobva vane murume wake vakati maini tazokuona nhasi mune mukomana wenyu zvikanzi aiwa ndiaposto havasi mukomana amiro mamiro anga vakaita havana kuzoda kundisana ngura handobva zvapera kwapera 1 week baba 2 weeks zapera iri sande musikana uyu ari kuuya achiti tazodanana naaposto vaya aingoda paniya tazodanana aposto vapi ava muda kusaka vatoti vada kutorora musoisaradhi kati ivo usachitira mashura akadaro anonzi mashura e achitanga kuvhunza ukaramba tikavhunza sisa kuva ukaramba ko mazodanana nguva yazvikanzi tatodanana ndikati hakuna zvinhu zvakadaro zvanzi tadanana ndobva ndafonera tete muri kuhere mangwana ndikuda kuuya ikoko kumba kwavo inimbvunza ndaida kuvhunza naye mai akati uyu anoshanda kuindi anoda kuinda ndiya ndokanaida kusvika ipapo saka musi wavakauya ava vachiti ndikati mwana wangu hazviite kuti tarirapo chimiro chiripo zvikanzi ndatoda kana matoti mamusa kuti ndirogone murume uyu
akandiprofita kuti tiri kuchechi kuti ukasaroorwa neni hakuna munhu achakuroora zvekare ndiri murume kwokupedzisira saka plus ndikati orit kana atoda kuroora kochopu chopu muri kutiudza nhasi kuti Saturday ndokuda kutunge maroro zvinofamba sei zvikanzi ya nobva inini ndakabva ndavhunza murume direct ndikati neapostle nyaya ndikuziva kuti mimi muda kuti mutoti matodana mauda kutoroora zvikanzi mama hamusi kundinzwisisa ini ndamegmail of God ndinoona zvamusingazivi muchazonditenda after maroro ndapedza kuroora because ndini kuona zvomumweya ndofunga mwana wenyu akakutsanangura zvinhu ndabva all night handiti zvadaro panga uyu mandiri kutaura kuti bishop uyu munhu mukuru atori nevana 3 asi mwana mudiki zvatiri kutaura zvekudai munhu ndobva ndikati inini nyaya handiikwanisi nyaya yakutora baba ndaida kuti ndinde namwana wekwatete mangwana patete vati handipo ndabuda saka inini handikwanisi baba bishop ndikukumbira kuti musumuke muinde kumusha kuna baba nemwana uyu anotaura nyaya dzake ikoko manhero achona iwawo vakagara dare ravo mukwasha uyu nemusikana nabishop vari padza vakatora masunukunoga kwatisinganzwi ikokoko ndopavakabika nhema dzavo dzese idzidzidzi dzekuindia iyi kuti nini chaburuka ndege musi Friday maroro Saturday Wednesday ndakutodii ndava kutorwa pasi ndakutoenda ndopavaka mangwana chedu pavaka uyu ndokumva apa mari munyaya uyu ndobva vadii vasumuka ndokunosangana nehanzvadzi yeuyu ndokunotorana ndokuenda kwababa ndokwakanogara matare avo takangozoda munhu akudzoka nechi aine list yabva kuna baba ine samai hachina simba rokuti nditi hazviiti kana kudai uyu munhu vanhu vadanana vada havo asi ndakatonetsana kuti fast track yamaita iyi ndechimunhu wamwari uyu musikana ndakazoya kuti dara tagara panze apa uyu mukwasha ati inini handisi kuda kuti vana tete vandiperekere mukadzi nokuti vakapinda mamangu hatimbosa tikagarisana tosara torambana 2 vana baba baba sezvo baba vari kushandisa mwana uyu kana vakaziva madhesi akawanda zvomukuti madi kumira manze ndichambozivana uyu haazivi hama dzako nanhasi hana hama yake anoziva uyu kunzoka baba vakaziva vanonzi baba vakaziva pamaroro ofi ndakatozoda kuti ndinyasosecha papa apo kuti ndinoona kuti zvechiwa ndokwachiri nderi baba tikaona zvechiwa iri sene mimwe chete nditoriwo nemikwesheni makuti pati chirudziwa ichi chaita kungomunyora kuti izvezvi yesi munhu wamwari anonzwa hake denga unoona zvakaitika rini musi muna mei watapedza uyoyo mari hazitiaziwa zvai mari yakadyiwa baba mari hatikunyeperana hakuna mari inogara mumba mari inodyiwa saka mukutiwo chii mai samari matimi murume wenyu ane chipari ndozvikuitaka kumwana uyu inini baba ini handirambanisi vana ini handirambanisi vana kana akati anoda kuenda kumurume wake akabika chitsotsi chekuti munhu akuda kuenda kuindia ichokwadi baba adzisema maizviitire chero demu yaenga akagara ndokokumbira chero demu yaenga ari apapa munyaya akatofonera mukwasha kuti ndikuda mari kuti ndinge ndiri kwamambo ndiwitnessa munyaya akamurafura akati kana uchida kuenda kwamambo uchazouya kana wakudziwa kuita uzokuya uchimhanya wega ndimadekoni and aivamba mangu inini akauya akati mama mukwasha wenyu akati ndoda kuti ndinoita witness kukoti ngati of course haufanira kunge uchisara zvikanzi haana kundipa mari kati mufonere akamufonera arumba ndopakamurafura foni yange ari pahenzi free akamuti kana mai vanga varipo zvikanzi ini ndine vanhu vakaona vatoda kukwidza vamwe vari kubva mheno kupikwa vari kuda kukwidza vari kufanira nda kudari saka iwo zvagaya kwakati aiwazve ini handisi ndine mhosva kaini indoda ngonomira semunyaya but toti danga aripo ndiye rakapiwa mari weroro ndiye akafa aisamisa matari yese ndiye but tikuti ikanzi idzoke ndiye ranga idzosa aiwa saka haana basa zvake because chakanakira mwana wenyu ari kubvuma tichitsotsi chatakagadzira nditiko ende vasaziva vainongedzwa uroyi vanhu vainzi havasi kuziva vafanira kuziva because vanoroya uroyi wakasvikira mukunzi nababa wekubereka chii izvozvo pachipare zvinodii haitomuri nyaya yemwana wendika itori nevamwe vanhukadzi umwe
tikati aposo vataurika aposo manzi imimi makati mwana uyu akasara kugwa nemurume wekupedzisira munyika muno kumuroora acharokufuti 1 2 ndoda kuti mundiudze makaenda here kunoprofita amai apo pamusoro edare ndoda kutaura chokwadi. Ndachifungidzira kuti mama vachataura chokwadi, but ndaona kuti mama chokwadi chinenge chiri kuramba kubuda. Handina kumboenda kunoprofita mai avo. Zvese zvekuzonzi kwainzi kuna mama wako nemama idzidzi idzi nemoza kuti nyaya ingotaurwa kuti chero mama amwe tari kumba ichingonyarara. Inini baba handidi kunyeperai, ndinoprofita kana Mwari ataura. But zvese zviri kutaurwa kuti ndakati tete mai ambuya vangu ndonya kutondiudza vachitoti vana tete havaite musaenda kwatete kana muchida mambo ndinonoita voice kueconet vachitondiudza kuti tete havaiti vanodai vanofamba nanatsika mutanda havaiti hafani kutovapa hafani kuziva zvinhu zvenyu. Ndaitoda kutoendawo kuna natete ndinoda chinchikudzai dare ndaitodawo kuenda ndaikati mai vachataura chokwadi but hapasina chiro chokufusira aini pandakaona kuti pane kaelemende kechipare ndatova ndazato nyaya zigadzira saka mai ndo vakandiudza ndaitoda tete avakatombonyeperwa ndikatozovati tete mukaziva chokwadi chinokusunungurai tete vakazoona chokwadi ndavaratidza nemameseji tete izvi ndokuzvizikira kupi zvokumira kwenyu handina kana chiprofita chandakambo uyu ndotoshandiswa kuti ari kutotaura vachibvawo nekupi musikano handatokai ndikaprofita ndikadidi handambomuprofita kuti kana kwasarorwa neni takatonyengana tikapivana zvakanaka mambo zvokuti ndikaita marecordings ekueconet taita ma3 hours tichaura pafoni mai havana kumboona kudanana kwedu bhosi tanyaya kutaura pamafoni mani ndabva kubasa mambo zvese zvavari kutaura idzatongova nhema dzekubika munhu ane nyaya yese akatouya nyaya ikadzivhiringika nditanaka wavanoti hanzvadzi yake wavari kubuda naye pamastatus vakapfeka semu ri kuzana tata akapfeka isiri yokuti kwai zvinombonyepera idzi dzitori nhema dzekubiwa muno ngaudze dare chokwadi. Ini isusu hedu maonero edu ndakataura una baba tete vada kuenda mira tauda kupedza nyaya baba ngataura mashoko maviri matatu mambo mwana uyu unge mwana wangu handina kumbogara naye waigara namai vake ini ndine ndiri kumusha vana ava 1 2 3 vaizivana zvinhu zvavo zvavaita munhu anga akavandigwa ndini ndakaona mwana wangu wosvika kumusha ava nemunhu ndikamboti kumukomana wangu oright chigamuchira mari yavo vadzokere kusvika ndataura nehama dzangu kuti mwana ndozvaadinizvi ndo pakaobuda shoko rokuti aiwa zvichatogoni uyu ari kutokwira ndege mangwana okuruka anoda kuzouya achitotenga mafidhongo ewani zvinhu zvokuuya korora ndo pandakaofonera hazvanzi yangu naiwe shamari kune vanhu vasvika kuno kusososo wavavonavo here uyu unoti handina ndokuchifila guilty kuti mwana uyu ndikamuti handidi kuti urohwe semwana wanda andisingagari naye ndoita sendaita godo ndobva ndataura nehazvanzi dzangu avasikana ngatichingoitai tione kuti zvinofamba sei right. Pane mudzi wenyaya mai ava vakanditumira maaudio vachinditeereresa maaudio ndokubva ndabvunza ini kuti kandi iyei munhu wairekodha musikana wokuchegutu waidei munhu uyu ndiyo nyoka pamuchato wavana vangu ava vaviri ava nanhasi iko zvino ikabudisiwa foni iyo kuti muteerere maaudios iwawo zvaanenge achitaura nomusikana uyu munoti uyu ungati kudini somunhu wakasiyiwa kuti roogwa mwana wangu anotaura zviri negative pamusoro pouyu indotori mhunza saka munhu wakakanisa nyaya iyoyo ndowavanoti hazvanzi yake ina handimuzivi iyeye ndiye munhu wakapinda pakati penyaya yavana vangu ava kusvika vandihonyadzisiwa kuuya mudare mamamboso zvinondirwadza kusvika pokupedzisira ende munozva kuti chibaba ndotenda nemashoko enyu ndandoda kutaura wangu nasisi wangu zvingaita here kuti ndikukumbirei kuti tigozokurukura nyaya tisati tasvika paconclusion yekuti titi baba dzorerai mari because baba ava vakazvigarira kumba ndimakavavinga kunovapa mari ndimaona zvamafarira zvavakanga vagadzira naamai ava so tisati tasvika ipapo ndatoona hangu nyaya yacho paine chipare mukati ine unyengeri mukati ine kupumana mukati ndocho chiri dangerous kana muda kuziva kuti ndinopesanisa vanhu panyika panapa takaita muprofita panapa
akanga achitepa umwe munhu ari pachechi ounovigira vanhu vari kumba kuti ndwai zvamamuchitaura ndakatomuchaja munini munhu unotipa vanhu unenge une chinango saka zvauri kuda zvinotoita unotobvunza munhu zvauri kuda iwe chimudirekta kuno zvauri kuda unenge une chinango asi zvinhu zvakanaka izvo ende avanosisa vari kutozivawo mudare kuti chachiri chaibvamba chachiri chinhu chasingadi kunyatsodi handi mapona imi muri sisi here munobuda mudombo rinochinino mama wangu ndo first wife ya mtana mama amungoti mudombo rinochinino ndo zvamakasiigwa izvo handi mapona tete vakafira yavo yanatika mutatu asi iwewe musikami zvakukuyambira siyana nenyaya yekutsigira kupesana please ndapota wotokwira bhazi uya uzotaura mashoko akadini ekuda kuramanisa vanhu sinoda vanhu vanovaka inini handikukumbira vana mai isina matete munogara kwadongo ndoda kuzobonana kana iri nyaya yekuti mondionera iyoyo aini nhasi ndatovhuna iyi mari yavo 50 yangu ini 50 yemunina wangu ini ndabuda pautete hwavo ainatopedza kosi kana vachigona kutimaikomwana nemwana wavo vondiudza kuti inizimba dzangu inizvinhu zvangu ndoda chero vakadzokera mamboga kutaura nyaya yekuti kuna mwana anogona kutaura vandoda kugadzirisawo wangu andoda ngopedza ndoda kuzotaura nevava mambo taura nemi kuti nyaya yekuvanzirwa chero sisi vake vobuda ndibuda wandabereka inini ndivasikana tu mambo wangu ndati musikana wangu mukuru vanotozviziva tetama akatovanzirwa neava vanhu vaviri ndivane nyaya dza vakatovanzirwa ndakatozomudza kandi ndakatombudira pacha kuti vana ava ndo nyaya dzavari kuronga saka uyu mirai mai munhu anozudza munhu hama dzake nduku munhu akaudza munhu sikrete mumusha kuti ningi but munhu akaprofita nyaya dzeuroi kuti baba ava mambo rufu iripo yezvinhu zvaakatsaura munhu akuramba but ini ndandichifunga kuti musasiya nyakutsvaga nyaya dzeuyuyu ngaavepo muwe chinangwa chake kuti chaiva chii because iyoyo nyoka iyoyo ikarohwa musoro unogona kugadzirisa nyaya unawirane mitoonana rini inini wikendi ndendikukadoma inukadoma ndokundokada ukendi ndendikukadoma toonana rini iwe nogara ngatichionane kana mangwana mwana sadaka ndipe nguva ndendirukadoma tionane toda kutaura iwe kana uchida unouya ndichikutsiura ndikozewe munhu akashata zvino tikati kuma10 tongoti kuma9 but nichandongokumbira munhu wamwari ndandokumbira mambo baba ava ngavatauri chokwadi pamberi pamwari kuti kuna vanhu vanogona kutaura sevamwari kutaura mungafara here mwana anzi awanikwa zvoramba hazvitondifadzi zvotondishazina muviri wandina wausi womuviri wangu samai havafari ndozviziva but ndoda kuti mukwasha atauri chokwadi pamusoro pezvakataura pamusoro pevanhu vandiravo and mawitness aripo because paiprofita papasina munhu wani saka nichandokuti kuti ataure chokwadi kuti izvezvo akutipesanisa natete ava kumbiro changu tete ava dhondovari ndichazovadidza ndichataura navo ihama yenyu hazvishandukizvo tataura navo vachadzoka muvanhu asi ndoda kutsvaga kuti honzeri chii mbonyeri chinjeje zvacho zvasikazvisizvoarisidare manzwari handisi kudedzai kudare ndoda kudedzai kuti tionesane sevanhu vanenge vachionesana ipaya imari yake yandakanhoka yeutete chakamupei mupei iye ndeyake ene wake
ndofunga nyaya ndakakudzai kudhara semazovhuma kutaurisana mese zvinorwadza kumambo wangu musoro wangu wachena uchiwa ndigotaura zvinhu zvakadaro mwana akura kudai aisi amezulu ndeyake utete ndapedza naye tudati vanhu vaenda muno mudare munzwa here tererai mukatererai muno mudare muno toda tovakuzodzoka topedza nyaya munoita dare chimai asi inini ndikuonana nawo mangwana anditaurirani nemuri ukadima ndationa nemangwana ka inini ndodaba 2011 tikawirirana kuti toonana ukadima papi zvakanaka izvi munogara kuri muka imi ini ndogara kupindura asi chiparishi muntu kwatete vari kuri muka chipindura pake pampande nyama ndopandogara mukoma togara mpande nyama panoperera mpande nyama ndo panemba yangu makatogarisana mukoma wangu patogara mukoma wangu handi mabhawa paakafuratira pane vanoti pandakambotavaisira kaua ndoveni panoperera location iyo ndo panotangira chipindura pake saka ndo pane dzimba andaatoratobaya musaivisiro right kudare muchadzoka musi wataura maunzwaka asi chikumbiro changu baba mbondipaiwo mukana ndimbondotaura nemhuri yenyu timbono indiri mungwasha wenyu ndakaroora vaira moyo 2 ezi ndichazokudzai nyaya yachikumbiro mai titrust tichazama kugara ndoda kugadzisa ava neava but asuve ngaauye musi wacho kozoti uyewo kurekodha ari anza munyaya wenyu ari vini nyaya asa ariko musanzi aisi amtadzeka ndakatodzoka enda utomufonera mwana wenyu kuchengeta usiku hwemukumbo mangu ndakamuchengeta kubva ari mudiki mwana wangu wandakadhokta ini kuchengeta zvokutiimherera ndobva ndamutora ndamuchengeta atiwiranei mangwana tonana nguva ndokupaine mwana uyu maimuchengetera kupi baba makabva pamba 2010 mwana wayo ndikamutora 2015 chigara naye achipinda parimuka kana paine munhu akato iye toda tomuchaje kana paine munhu akapinda pakati ndo nakashata very dangerous person because munoona chii mai musatambe nekuti munhu aunganidza 5000 aisinyori mukaona kuti zonzi pane mucha mune ngozi maita ngozi yekuti pane munhu ari kumuka ii ndoko zvimwe zvezvinhu izvozvi hamuiti rugare kumberi kwacho munhu akafa makamudhira mari yake sezvizvi dai mwana anogara kana vhiki zvayo wozodingi wozoti vanavanakona but chinotoradza kuti chachinogame chekuda kungotora mari animona that's why chasingadiwi vanatete mukati kuti vanatete vanozoti aiwako wadanirani chigame cheuyu pamusoro zvamurikutaura izvi zvandisi ini ndezvikwambo zvangu nouipi hwangu hazvinaokuvaenda kumwa poison kuda kuzviuraya handizvo kusvika ndanyengetedza mwana petrol yangu titema up and down naye ndichimukamfota ichimudi handiti nhasi ini tiri chikwambo changu chinokwana papi apa vanhu vakaitagoda kuzviuraya nezvinhu zvazviitira ega baba zvakutora kwamari ayo isu hatisi kuti pakaita zvakanaka but tiri kuti nyaya yakuda kukundira kuti nyaya ndeye kuno iye ndiye akaitaura achiprofita iye ndochokwadi munhu angatadza kuzuraya here
nema dzakawandisa paari uye chitsotsi chakawandisa paari mukwasha wangu ndakatorwa ndosandati mambo vanhu ava vane magemu ava vakatamba chero uyo anzichi uyo bishop haana kana mhosva uyo akatetwa kuiswa pakati so munhu apuwa mari akasina vanhu ava mamboka vanoti murume uyu mukadzi uyu namai vake naye Tanaka nemunyaya wavo vane chisotsi chavo vari 7 vakadai vanogadzira nyaya yezviprofita zvavasina ndikakutora izvozvi kuti handeidei munondifambi munyatsonzwa pane pamunonzwa muchinzi ndechikwambo iyi indoshandisa simba rangu kuti zvinhu zvangu ini tete mungatobvunza muprofita akagara haasi wangu ini akauya ega ndakumudana handiziti mambo patingaa pakasunga patingaonana kana pano panonzi kupa pakadoma gadheni yakadii munobva kurimuka mese muri kurimuka vari mutauni paopposite police nditete vari kurimuka pamutauni central police mafletse devateda vari apa papolisi iri mutauni yari pamayo